Saka iwewe wakatanga rini? Saka wakatanga pawakaenda kuchikoro kuita nhetembo kana kuti zvinhu zvawangozvara uchiita kwazvo? I started poetry long back, I think around 20. Professional poetry, because performer pamberi pevanhu professional I think around 2010. But kumashure kunandagara ndichinyora zvinhu zvangu ndichigoisa pasi Pinterest, you know. Saka kuchikoro ndakazongotoenda ndakutoita nhetembo achistudent ndakanowana kuchikoro. Okay, nemanzviro andaita kuti nawo kukwanisa kupefuma pamberi pevanhu vane vakatera ndoziva kuti pana nanyanduro wakawanda vanokwanisa here kuita upenyu nekuva nyanduro? Yeah, business. So kunguva muimbi sekuva actor, poetry is a business. Nekuti tinenge tichitasira kushanda nemacorporates ipapapa kana uri nyanduri sei unokwanisa kuita MC, saka ndakutokwanisa kudi kuita maevents ipapo, unenge uchikwanisa kuadvertise saka tisu kanyanzvi dzamanzwi. Saka zvese zvinoda kutaura voice overs titoripo, saka rendi yakutobhadharika kapatodaro. Unobatsirwa kushepa nekukonekta nekunetworka zvakare. Kuenda kuchikoro kunobatsirawo nyanduri kuti you know isusu sana nyanduri munoziva sezvandataura kuti we are educators. Saka kana zvikanzi chiita detembo remalaria, I think you'll be able to articulate better kana wati malaria. Saka unokudza mufungo wako nekuenda kuchikoro. Saka zvakakosha kuvanyori kuti vaende kuchikoro, because we are writers, we are authors. Tinonyora zvinoenda mumacurriculums. Saka ndaida kuziva kuti saka nhetembo dzako vanoudza panenge nyaya unotadza kunyora here kana kuti unongochifunga ungokrema unongonadza kana kuti unotadza kunyora pasi? Ndinofunga ndonyora pasi ndoedita mukazoona kusvika kwamuri rakwenenjero raeditwa rawa. Okay, zvirunga mutauro zvinobetsera sei pakubudisa nhetembo? Detembo risina zvirunga mutauro inyaya kuti rive detembo rinoda zvirunga mutauro ndokuti rinzi detembo ndoufumi hwemutauro wedu. Saka toda kuwa tsumo, toda kunzwa madimikira, toda kunzwa nyau dzosingwe, toda kunzwa damba nemanzwi, toda kunzwa raime manzwi anopera achinoti ga zvakafanana ndokuti rinzi detembo. Saka it is that packaging yese zvandataura izvi inoita kuti rinzi detembo. Saka munyori akanyora detembo rake risina zvese izvi inyaya izingori rondedzero. Saka zvinobatsira kuumba nekuti detembo rinakidze, uye tingazviti ndo roiko, ndo matomatisi, ndo munyu, ndo zvirunga poto yedu yedetembo. Zvandataura izvi zvirunga mutauro. Saka iwewe wakatanga rini? Saka wakatanga pawakaenda kuchikoro kuita nhetembo kana kuti zvinhu zvawangozvara uchiita kwazvo? I started poetry long back, I think around 20. Professional poetry, because performer pamberi pevanhu professional I think around 2010. But kumashure kunandagara ndichinyora zvinhu zvangu ndichigoisa pasi Pinterest, you know. Saka kuchikoro ndakazongotoenda ndakutoita nhetembo achistudent ndakanowana kuchikoro. Okay, nemanzviro andaita kuti nawo kukwanisa kupefuma pamberi pevanhu vane vakatera ndoziva kuti pana nanyanduro wakawanda vanokwanisa here kuita upenyu nekuva nyanduro? Yeah, business. So kunguva muimbi sekuva actor, poetry is a business. Nekuti tinenge tichitasira kushanda nemacorporates ipapapa kana uri nyanduri sei unokwanisa kuita MC, saka ndakutokwanisa kudi kuita maevents ipapo, unenge uchikwanisa kuadvertise saka tisu kanyanzvi dzamanzwi. Saka zvese zvinoda kutaura voice overs titoripo, saka rendi yakutobhadharika kapatodaro. Okay, iwe senyanduro kuva nyanduro kutambika sei munyika medu meZimbabwe? Zvinotambika sei kuva nyanduro? Nedivi rekuva rebusiness nedivi rekungova sezvinoita music kuti vanhu vanouya zvinofamba sei, kunotambika sei? Honestly vanhu vakuita vachitambira poetry. Mukatarisa kudhara taingoziva kuti nyanduro yedu ndi baba Albert Nyati, hatina mamwe mapoets atiri kuziva ataiziva, but tichikonasa kuti genre kana kuti industry yedu yakutangawo kusumuka. Vana nyanduro vakuwanda nekuda kwesocial media, vakushandisa space yayo kupusha kugadzira maaccounts ekuita sei, but pamainline media unosotanga tisina mukana wakanyanya kuwanda kumanewspaper, kumaradio, kutelevision. Zvanga zvisiri kunatsokutambirika. I think ceremoniously, as I mentioned, paheroes paindependence ndopakutaizoona nyanduro achibatikira. Inovatsika yangova kufuti kare kuti nyanduro yaingoonekwa pamagadziro, nyanduro yaingoonekwa panhembe, nyanduro yaingoonekwa saka iko zvinoita kuda kutanga kubatikira. Zvino titori neweki yakatorikodwa, tipiwe mukana kumaredio titi zvitorira
matv titone mavideos ngazvitodii zvipindewo ipapa saka tiri kuita tichipiwa mukana nesu tichidimanda space yedu sevanyori takuta zvigamuchireka kwete kubusiness side kwama muchitaura it's a new thing macorporates they are starting to realize kuti sekushanda kwanoita nemacomedians nemamusicians vanokwanisa kushanda nemapoets because tisu tine packaging yamashoko tisu tinokwanisa kutsanangura product tisu tinokwanisa kuitunidza kuisumudzira nekuti tiri nyanzvi gadzamanzwi saka it's something that we are trying to come up with and bit by bit zviri kugamuchirika. Timbotipa imwe detembo. Alright, ndichakupa detembo rinonzi chaive kurufu mariro. Iri detembo rinokurudzira vanhu kushanda nesimba vachiri vapenyu nekuti mukomabhaloi munoziva kuti tinomboenda kudzimusha tonzwa kuti ukomana waidhiraivha mavolvo nemabenzi mutauri ndopaigara pachitapi apa vanhu voenda kuchimbuzi seri kwamadziro saka iri detembo rinonzi chaive kurufu mariro saka ndikati chaiva kurufu imondibetsera moti mariro handeitione chaiva kurufu gwake rufu chete mariro nekuti mariro. Alright, saka regai drone ndikati chaive kurufu imobva mati mariro handizvo so right chaive kurufu gwake rufu chete nekuti chikafu aingova mafufu chete veukama chaiva pokunyara nekuti pake pamusha painge pakanyangara zvakasvika pakusvodesa vanhu vomutupo wengara hama dzake dzaive pakusvoda mbiri kunyika upenyu hwokunyepera sepoda mukadzi aitongovanda nekuchema tariro iri pakutanga upenyu nemari yechema kuti timucherereka taitoda mari yechemai hakunzi madzokwei mwanangu chaive kurufu mariro. Mufundisi vaitongovanda vaitongoshaya rutsambo rwokuvhura kuti vatsiure chakaipa chine shoko rakanaka mambo vaida muripo vakataura tose tiripo wezvirigo nokuti mumusha isabvisa mutero vanatezvara vakanga vakagara kumapeto vachiti zvipfeko nedanga tisati tapisa chitunha nemoto kusarongeka koga ndokwandakaona koga waidemba iwe vaenziwa wakakoka chitonditanga nebota mwanangu hakunzi madzokozve chaive kurufu mariro. Saka zvimbuzi zvaitomboti wapota namadziro tichisangana ikoko nevaizhira seri kwamadziro vaiuya kuzokwapa nhau vaiva seri kwamadziro isuwo veukama taitiza mibvunzo taiva seri kwamadziro uko taibvunzana varume todii nechimiro chiri pachidziro chitsapi chakati wi mumakwenzi nemiti mitema titoti tanga nebota mwanangu akunzi madzokoyi chaive kurufu mariro. Alright. Aiwa nanzwa detembo rinodzidzisa zvechokwadi vanhu vakawanda vanenge vachirarama upenyu hunenge hwakanyatsorongeka kana kwahutarisa kuzoti undosvika kuti ndopamusha panobva apa uona kuti zvinenge zvakati siyanei. Saka tichitasa uchita detembo dzako unongoita here une music unoplaya here kana uchita detembo unoita sei unongoita iri akapela iri dry yakadaro? Okay, saka I'm trying to introduce a genre of poetry poetic, which is a combination of music and poetry put together. It's poetic. Music. Poetry and music put together. Nokuti kare utaitwa nezvihosho nezvingoma zvaidungudzira kana tichidetemba. Why now tichita poetic? Tinoda kuti imwe kuredio mungoisa mukategori music imomo because zvane background sound kaizvo nevocal kaizvo saka zvakukwanawo mukategori music pamunoridzawo music motiridzawo nesu manyangiri papa nekuti otherwise tikatarisa vana baba rusikira tikatarisa vana Albert Nyati Senzenina it was poetic, it was poetry and music put together and yakatrenda ikaririra paradio patv saka toda kusumudzira genre iroro kuti kana tichidetemba tise background music inoita carry the poem ichiisa uma emotions uye kuti ukwanise kugutsirirawo zvine rhythm paradio zvakuridzika because haichangosi acapella saka that's poetic. Tinotodawo tinotoisa background sound kana even pamwe nditopefa malive vanosimboya kumashows angu vanotoziva kuti tichitone bhendi rembira nengoma nehosho zvakatokwana mambo vakadzitoka kumbira. Yes. Angoti devo nguya natsohosho ndicha avari kuzvinzwa manager nedzanguya dzakuti avari kuzvinzwa bosketa totosa panyaya yepoem tingati wewe unopefuma pavanhu chii chaunotarisira besides manzwi aunotaura kunze kwemanzwi aunotaura zvimwe zvipo zvaunofanira kunge uinazvo zvinofanira kunge zvichivaka poetry yako kana kuti detembo rako kunyanya nyanya kana uchinge wakatarisana nevanhu nokuti ndosiona munhu anenge akadai so achiti
munondiona ndini pano ndiri pano. I mean, unofanira being an artist, it's a combination of a lot of things. You need to have a good charisma. Besides being good pakunyora kwako zvinhu zvako, unofanira kunge uri munhu anogona kuassociate. Toda kutangira hedu kuti kuva artist unofanira kunge uine zvipi. Unofanira kunge munhu anoremekedza vanhu nekuti ndovateereri ndovadyiri zvaunokura. Unofanira kunge uri munhu anokwanisa kuindarakta navanhu. Vatoenda kumberi kwavanhu kwamuri kutaura, now wakufanira kurarama poemu yauri kuita. Kana riri detembo rerufu, iva mumudhi yaizvozvo. Kana riri rekufara, wava mumudhi yaizvozvo. Kana riri detembo rinoda energy, ngarive neenergy. So mutaura ungaite detembo kumberi wakatsikitsira, wakanava wakadidididi, yava performance ke, saka panofara kuva neinteraction yako iwe newauri kudi kuva uri kuitira. Saka I think izvozvo zvakakosha kuna artist. Hanzi akapenga mambo kumasvino ndini lavhomo kwasi paepato ndinacho chimuti hanzi aiwa netembo dzacho dziri kuzipa ndo zvati kunzwa kunobva kuna vamwe vatera vangasendara paini yakotwa nyama yaruka ndokunga kuti ndinyatsonzwa nyaya netembo tiripo pachimuti baba namai Terezina padombosha pamungati aiwa hanzi takateerera tikunzwa nyaya dzenetembo idzodzi. Saka netembo unokwanisa kuiperforma makawanda here kana kuti unongoiperforma uri wega? Inoita here kuti sezvatinoita music kuti panoita mabacking vocalist, lead vocalist, inokwanisa here kuperformwa nevanhu vakawanda? Inokwanisika because tinoitawo ma-collaborations kupoetry. Saka tinokwanisa kucollaborate even pastage. Sezvanambotaura tinogona ndotiona ari kutoimbirirawo pasaiti indichisa mavhesis epoetry, so it's possible. Chimbotirwa neimwe futi. Chiregai nditi kumberi takamirirwa. Detembo rinokurudzira vanhu kushanda vachazvigona nekuti mangwana havimbiswe. Saka regai nditi zvine ropa kuzvibatsira wakamirirwa. Ndindo vakamirirwa vanogwisana nenguva paino nguva ira, vanogwadziwa nekudyiwa kwenguva pasina, kuti nguva zvainofamba vaifambisei kwete nayo kufambiswa, nekuti wakandatsoka wasedira wasiyana neugere. Mugere here kuona hope dzinobata bazi kana ugere. Usimbe hwokudibira mufungo chofungwa kuchema-chema. Simukai mutifambire changamire kumberi takamirirwa. Itsika yenzara kutsika unokavira tsoka. Unhu hwenyota kugara munhu ari pagwendo. Rega kuteta pinda panzira wozorora musi wekupetwa. Nekuti chinono chinengwe ruvambei nhasi mangwana asviki. Ndichati ndoti pomoti muti ndo pamuchaona makainonokera. Deno yakarohwa ichapisa mbombombo zvatonhorera. Dhorobha rina nherera changamire kumberi takamirirwa. Inotonaya kuzadza nzizi yorova mutyaira. Ruzhowa kuchidzitira yoshozhonora. Chizorora iwe senyanduru kuva nyanduru kutambika sei munyika medu meZimbabwe? Zvinotambika sei kuva nyanduru? Nedivi rekuva rebusiness, nedivi rekungova sezvinoita music kuti vanhu vanouya zvinofamba sei? Kunotambika sei? Honestly, vanhu vakuita vachitambira poetry. Mukatarisa kudhara taingoziva kuti nyanduru yedu ndi baba Albert Nyati. Hatina mamwe mapoets ataiziya, but tichikonasa kuti genre kana kuti industry yedu yakutanga kusumuka. Vana nyanduru vakuwanda nekuda kwesocial media, vakushandisa space yayo kupusha kugadzira maaccounts anoita sei. But pamainline media munosotanga tisina mukana wakanyanya kuwanda kumanewspaper, kumaradio, kutelevision. Zvanga zvisiri kunyatsokutambirika. I think ceremoniously, as I mentioned, paheroes paindependence ndopakutaizoona nyanduru achibatikira. Inovatsika yangova kufuti kare kuti nyanduru yaingoonekwa pamagadziro, nyanduru yaingoonekwa panhembe, nyanduru yaingoonekwa saka iko zvinoita kuda kutanga kubatikira. Zvino titori neweki yakatorekodwa, tipiwe mukana kumaradio tizvitorira, kumatv titori nemavideos, ngazvitodi zvipindewo ipapa. Saka tinoita tichipiwa mukana nesu tichidimanda space yedu sevanyori zvakuita zvisvika muchireka. Kuita kubusiness side kwamba muchitaura, it's a new thing. My corporates, they are starting to realize kuti sekushanda kwanoita nemacomedians nemamusicians vanokwanisa kushanda nemapoets, because tisu tine packaging yamashoko, tisu tinokwanisa kutsanangura product, tisu tinokwanisa kuitunidza, kuisumudzira, nekuti tiri nyanzvi kadzamanzwi. Saka it's something that we are trying to come up with, and bit by bit zviri kugamuchirika. Chimbotipa imwe detembo. Alright, ndichakupa detembo rinonzi chaive kurufu mariro. Iri detembo rinokurudzira vanhu kushanda nesimba vachiri vapenyu, nekuti mukomabhaloi munoziva kuti tinomboenda kudzimusha tonzwa kuti
komana waidriva mavolvo nemabhenzi mutauri ndopaigara pachitapi apa. Vanhu voenda kuchimbuzi seri kwamadziro. Saka iri detembo rinonzi chaive kurufu mariro. Saka ndikati chaiva kurufu imondibetsera moti mariro. Chaive kurufu gwape rufu chete nekuti chikafu aingowa mafufu chete. Veukama chaiva pokunyara nekuti pake pamusha painge pakanyangara. Zvakasvika pakusvodesa vanhu vomutupo wengara. Hama dzake dzaive pakusvoda. Mbiri kunyika upenyu hwokunyepera sepoda. Mukadzi aitongovanda nekuchema. Tariro iri pakutanga upenyu nemari yechema. Kuti timucherereka taitoda mari yechema iyi. Hakunzi madzokei mwanangu. Chaive kurufu mariro. Mufundisi vaitongovanda, vaitongoshaya rutsambo rwokuvhura kuti vatsiure chakaipa chine shoko rakanaka. Mambo vaida muripo, vakataura tose tiripo. Wezvirigo nokuti mumusha aisabvisa mutero. Vanatezvara vakanga vakagara kumapeto vachiti zvipfeko nedanga tisati tapisa chitunha nemoto. Kusarongeka koga ndokwandakaona koga. Waidemba iwe vaenzi wawakakoka. Chitonditanga nebota mwanangu. Hakunzi madzokozve. Chaive kurufu mariro. Saka zvimbuzi zvaitongoti wapota namadziro. Tichisangana ikoko nevaizhira seri kwamadziro. Vaiuya kuzokwapa nhau vaiva seri kwamadziro. Isuwo veukama taitiza mibvunzo taiva seri kwamadziro. Uko taibvunzana varume todii nechimiro chiri pachidziro. Chitsapi chakati wii mumakwenzi nemiti mitema. Chitoti tanga nebota mwanangu hakunzi madzokoyi. Chaive kurufu mariro. Alright. Aiwa nanzwa detembo rinodzidzisa zvechokwadi vanhu vakawanda vanenge vachirarama upenyu hunenge hwakanyatsorongeka kana kwahutarisa kuzoti undosvika kuti ndo pamusha panobva apa uona kuti zvinenge zvakati siyanei.